Hande. Tinzwe. Hande. Oh, saka ndakuisa maearphones angu. Okay, wait, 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 wait. Uri kupi, Sydney? Ah, as in kunyika here kana kuti chii? Uri kupi? Australia? Ndiri kuEngland. No man, ndiri Oh. kuEngland. Ndiri kuEngland, kuUK. Right. Alright. Imbonditsanangurirawo pauri kuti ndiri kunyeba. Okay. Inini manzwiro angu andaita, handida kumina kuti ndada kumhanyira kana ndada kujambirira. Iwewe wandika pakutoti wakaziya kuti munhu ari kukuchita, unodai so uchiseta matrap akadai so, akadai akadai. In I totally disagree with that. And okay, kana munhu akakupa masigns ekuti ari kuchita, masigns ekuti haasi kuda kuva newe, haasi kugutsikana newe, iwewe kana ukazviona izvi zvandika udi kuita move on pane kuita kushingirira ipapo ka, kuti hanzi ndichamutrepa. Kana ukamutrepa, uchaita sei? Sydney, Uchauraya. ndikuudze. Manimbopedza. Okay. Pamukana kwandiri, ndingodhila nezvinhu zvanga usitaura. Vanhu wakamubata, nditika uchaita sei? Iwewe ka, chichaita kutoti iye mumwoyo make ka akudemo, uchatrepa, uchauraya, uchabata, ucharova, uchaita sei? Todadhila Au. nephilosophy dzavanhu vekuZimbabwe. Isusu, ndiri Zimbabwean born and bred. Wakabata mukadzi achihura, wakabvisa rora rako uku, anotika uchada kubupa, uchada kuita sei, uchaita sei, but zvichabatsirei? Saka ini No, nangu, that's why I was like kuti I disagree. Ini kwandiri, andika, I think kuti Unoita it's a sei? blessing in disguise. I think it's a blessing in disguise. Tenda Mwari wako kuti akuonesa, haasi kuda kutoti uve uripo ipapo. Chishandisa zviri positive, anika, instead yekuti urambe uchidwela ka uri on zvinhu zvisiri kusenza, zvinhu zvisiri kufamba, ndika tetereka. Sydney, wakambofalla in love here, Sydney? Iwewo mutauro wako ndewe munhu asati ambofalla in love. Ukachitiwa nomunhu waunoda, shamwari, haumove on senge zvauri kutaura izvi. And I think uri kungotaura munhu wawangonhonga. Someone you love akakuchita, you don't move on senge mutauro wauri kuita. Iwewe manje, iwe wandika, chinzwa unzwe manje, ndikunzwa ka. Iwewe manje ka, unokufunga neact of selfishness. Just Yekudii? because you love someone, unzwa ka, it doesn't mean that they have to love you back. Be content iwewe, be happy kuti you have loved someone, you have tried, but necessarily you don't have to give them an alternative yekuti just because kuti ndakuda, iwo ndide zvakafanana. Titora vanhu vakasiyana. Mira, ndipapedza. Unzwa, tiri vanhu vakasiyana. Hakuna kurula neiron fist yekuti just because ndakuda, just because iwe utondida chete. Kana iye munhu akakudzora ada kutraya newe ka, they're getting to know you, akachinja pamberi apo, because zvinhu izvozvo ka, nyaya yekutaurwa yakareba. Uri kunzwa ka, vanhu pavanonyengana ka, vanhu vanopromisirana kumuvhirana mamountains, ii ndikuitira zvakadai, ndikuitira zvakadai, ndikuitira zvakadai. As time goes on, passes on gradually, matrue colors emumwe munhu anenge achibuda. Mumwe munhu pamwe ndofunga akaita fall in love like funga zvifaster faster, asida kuisa mazita akawanda kuti tidevhete nyaya inoyandika, but ndangokupa like fanga an example. Example yandida kukupa, it's not even an example yekuti it's not working, ukunzwa? Tasaone kuti kubuda kwakaita oc murelationship achipinda muna Tetana, ndika Ah, Unzwa. usaisa mazita evanhu. Mira, Malive chimamira. angu, please, Ah. please, usaisa mazita evanhu. Alright, okay, ndokupa, yeah, at least. Alright, chimamira, ndipopedzisa. Kuna vamwe vanhu vekuti vanopinda chika murelationship zviri random. Vamwe vanhu vanopinda murelationship yekuti okay, anga asina any option. A shoulder that they were crying on became a dick to ride on. Munhu anenge ari vulnerable, uri kunzwa ka, paanenge achichema pepe, unzwa ari broken ka, then mumwe munhu otora advantage, uri kunzwa, obva apounce on that. Munhu iye opinda murelationship ane, then 2 years later obva tanga kurealize that no, this is not my relationship, uri kunzwa, I don't need to be here. Kana wakamuona kutotanga kutoisa munhu wese anoisa gumbo panze, uri kunzwa, terera this, uri kunzwa, kune one relationship yevanhu one vari two, wakaona papinzwa munhu wechi2 chete, kana uri wechi1 ka, ziva kuti wagara usingatodiwa kuti padaidzwe wechi2. No, I disagree. Watogara Ndokukorekera. usi kutodiwa. Because padaidzwa munhu wechi2, hapadaidzwe munhu wechi2 uchidiwa. No. Teerera, chimwamira iwe. Okay. Kunotora zvinhu zvaunobhilivha nazvo chete, kunzwa? Chimboteera. Imbondipawo chance. Ndakupa chance, ndakupa chance eme. Imbondipa ndikudze chance. Wanga wane chance yako yese uchidudunura kandisati ndati ed. Ndatozoti ed kuti ndichitaurawo. Okay, Sydney. Wanga usina munhu Wait. ambokuvhiringa. Alright, endera mberi. Okay. Taura, alright. Alright, Sydney. Inyaya.